Ah, yogurt ke idzi dzonyima idzi hadzina kana kumbondipa yogurt kubva zvandapinda muno. Saka expire yogurt yakainivhia inake. Zvechirungu zvoda kutoshingirira, zvechirungu zvoda kushinga, zvimwe zvoshata. Achaka expire. Handishinge. Zvechirungu hazvidi dzungu kana. Zvechirungu hazvidi dzungu. Anoda kushinga. Ndekumwa. Yaka expire. Yogurt inoinivhia inoshata. Ndenda kumushanda ndochinja zvikuita na. Zvikuita zvavako. Anondoona kumushanda ndenda ndochinja musha. Ndumangu ngoti hazvina kuzvijaira. Movhunduka kamudumbu mungala hamusina kujaira. Zvechirungu zvoda kushinga izvi. Icho. Zvikuita. Aya undoona kumusha.